Vadiwa vatariri tinokukwazai zuva renhasi tiri munzvimbo yeBhonda, tiri kudunhu rekwaMutasa. Ndinodaira muri kuona tiine mutariri vamakatarira pane dzino nguva. Ndichakumbira baba vangu mutaure zita renyu, mataura zita renyu, motaura chigaro chenyu chaminacho munzvimbo ino. Zita rangu ndinozi Sabhuku Rwende, ndinozi Josiah Rwende. Ndini ndakabata bhuku nharaunda ino yeRuwende Village, kusanganisira nezvipatara zviri munomu, zvikoro zviri munomu, zvese zviri mudunhu raRuwende. Tine nyaya yatiri kunzwa yatenderera pamasocial media inova nyaya yatiunza kuno zuva renhasi. Mungatipo here kuti nhau iyi yakafamba sei, zvii zvakaitika pana ticha ari kunze akanga achidanana nevana vechikoro? Nyaya ihungu ichokwadi, nekuti isisu takazoonawo zvakubudawo mumitande mutande. Ndo maonero etakazoitawo nyaya yacho yakubuda mutande mutande. Tine chokwadi chakaitika chaizvo takazwa kuti ticha awa mudzidzisi awa waidanana nemwana wechikoro. Mushure mekunga zvazikana kuti ndizvo zvaitika, takazongonzwa kuti mudzidzisi waenda wakatiza. Kuratidza kuti ichokwadi zvokuti dai akanga asina kutizaba, pasina mhosva basa zvoita kuti ane mhosva ngekuti akadini akatiza. Asi dai akanga asina kutizaba, zvino apa zvinoratidza kuti akatopara mhosva, akatotiza akatoenda. Asi kana muchitarisa kutiza kwaakaita mudzidzisi uyu pamhosva yake, mwana uyu umwe chete ndiye ega here akasangana nedambudziko rekubatwa, kana kuti nhau dzanga dzagara dzichiitika asi dzisingabudi pachena? Hatisati taziva baipo papa, asi kuburikidza nenyaya iyi yabuda kudarezvo, takutofungidzirawo kuti zvagara zvichitodini zvichitoitika. Mukazoona nyaya yakubuda kaka, hazvione kuti inenge yatanga musi wachoyo, asi kuti nyaya kana yakubuda zvinoita kuti zvinenge zvabva ngekure kuti nyaya izobuda. Ndo patiripo papa. Imimi saSabhuku nevagari vaminawo munharaunda, mune here matanho yamakambotora kubva pakaitika nyaya iyi kuunganidza vanhu muchimbozeya nyaya iyi makagara sedare? Tine urongwa hwacho hwekuti dai tagara pasi tasangana nevanhu, hungu vanhu vari kuziva havo, asi tine urongwa hwekuti tisangane nemhuri timbokurukure ngezvayo, ngekuti tiri kubatikana zvakanyanya, hatina kufara pandizvo zvakaitika nharaunda. Takasvipisirwa nharaunda, nharaunda yedu yasvipa, hatisi kufara ndizvoba. Inini Sabhuku nemhuri yangu takabatikana zvakanyanya. Kana muchitarisa vana vari paBhonda zuva renhasi, muri kuona uremu hwavo huchiriho hwakanga huripo here kana kuti huri kudzikira? Uye maticha aripo wari kutambira sei nyaya iyi pakugarisana kwavo nevana zuva renhasi? Zvinezvi zvichakabata hazvina kumira zvakanaka pazvinezvi. Chimiro chiriko zvinezvi hazvina kumira zvakanaka, basi inyaya yakaitika inyaya iri kushupa, yekuti kana iwo vadzidzisi watobvawo chimiro, ngekuti inyaya yatosvipisa vadzidzisi vese. Chinhu chakaitwa nemunhu wani watosvipisa wamwe wako wese, ngekuti tinenge takungofungidzira kuti gari pamwe wamwe wacho ndizva rudino, kunyange wamwe wacho tisati tavabata, basi pfungwa yacho takungofungidzira kuti ndo mitiro waunodini wanoita. Saka hatisi kufara ndizvo. Muchinzwa nyaya iyi maitikire yakanga ichiitika pachikoro, murairidzi uyu, mwana uyu aibuda naye nenzira dzipi? Aiwanzosangana kupi nemwana uyu? Pamanzwire ayamakaita kuti vaimutora vachiita zvekuita sei? Manzwire ndakaitawo inini hatisati tanyatsa kubvunzisa, nyaya iripo bedzi takangonzwa bedzi. Pane mudzidzisi abatwa aine mwana, airara nemwana, zvinova zvichizvo. So isisu maSabhuku takapihwawo basa rekuti tinombopota tichimboitawo mamitingi nevanhu, tichipawo yambiro yekuti vana vechikoro havatambiwi navo ba. Toda kuti vana vazoitawo madhokota mangwana, vazoitawo vana purezidendi. Mwana womusikana anofanira kuti asvike paanofanira kugumira, ngekuti akatambiwa naye abva asiyira chipo chake chaanga ainacho cheya chivasiyira panzira. Ndingoda kuti tionewo chitarenda rake, anofanira kusvikawo kwaanodini kwaanogumira. Waizoitawo watungamiriri wemangwana, tingodawo maminista, madhokota, nekuti waizoitawo futi maticha vana vacho. Asi kunze uko kune vamwe vari kutaura vachiti masecurity kana kuti magadhi epagedhi angadai aine maitiro avari kuitawo ekuti vanenge vachipiwa mari votosvika pakutosiya mwana achitobuda naticha iye achisa mari muhomwe.
kune vamwe vatariri kana kuti vagari vambotaura nyaya iyi? Hungu zvakamboitika zvinenge zvichingobudawo semahunga zvakamboitika nguva yakapera iyi. Pana gadhumu akasosiya basa ipopa nenhau dzacho idzodzo. Saka apa tichaziva kuti zvina gadhi mukati here kana kutiwo nditisha aingorongawo nemwana kusvikira azobatwawo. Ipapo dzimwe dzacho hadzizonyatsozwa zvakadzika-dzika asi nyaya yakangobuda takangonzwa kuti kuna ticha airara nemwana wechikoro asi ticha uyo paona kuti nyaya iyi yazikana akabvangotiza achibvangwa. Kana muchitarisa panhau dzesecurity pachikoro apa, security iripo inombobva kupi kuti inge ichiiswa panzvimbo yebhonda? Nekuti nhasi security iripo yakukonza matambudziko kuti vakupiwa $5 wosiya mwana achienda kundoshandiswa. Mwana ashandiswa achasangana nechirwere, achazoda kuti chikoro chake chatokanganisika. Saka pasecurity apa pakambomira sei? Vari kumbotaura kuti security yavari kuita pachikoro. Isisu security iripo iyi hatitombowaziba wasi hazvisi zvizvaro zvenyaya ngekuti inyaya yatinogara tichisangana neutungamiriri wekuti dai wanawo wemunomo wachidino wachipinzwawo mabasa kuitira kuti kana uri munhu wenharaunda musha unoutorawo semusha wako, wana iwawo unowatorawo sewana wako. Saka munhu umwe anoti inini ndakangouya kotsvaga mari murikona pamwe pacho anogona kushaya hanya nazvo ngekuti munhu haasi wemunhu haanei nazvo asi wenharaunda manje tinobatikana kuti inzvimbo yedu hwana wedu. Saka ari kupfuura anoti inini ndakauya kotsvaga mari haanei nazvo asi wakapota wachitowo wana weduwo wenharaunda inei vachiwaniswawo mabasa zvinenge zvino mutauriro. Kana makatarisa vana vari pabhonda zuva renhasi vakachengetedzeka zvakadini? Havasi kukuwana here mikana yekuti pagedhi ipapo vanogona kundosira gadhi dhora? Mozoona dzimwe dzenguva vana vabuda, vamwe vari kumashopu uko, vamwe vari kukwira kana kuzvipatara, wachiuya wachitsvaga mapiritsi, wachingosiiva vakadaro nekuti pagedhi pari kubudika nenyaya yekuti pangoita mari unowana mukana wekubuda pagedhi. Vana votoita zvikomba kunze uko, vabereki kunze uko vanenge vachitsvaga mari kuti mwana ari kuchikoro, asi gadhi ari kupiwa dhora nemwana wechikoro iyeye, apiwa gadhi otosiya vana vachisangana nemaboyfriend kunze. Inini hangu semaonero ndinoita sevanouya kuchipatara, iniwo semunhu asabhuku andoshandawo pachipatara panapa, tinoona vaine matrona avo vachiperekeza uye zvanotakurwa nemamotika. Kana pasina mamotika madiki tinoona kana mabhazi chaiwo, maminibhasi, pane minibhasi ravo riripo ndiro runotoya nevana vechikoro vanenge vaina matrona. Kana wapedza kubatsirwa udini wodzoka futi nawo wawapinza muchikoro. Asi kana paine zvimwe zvinozoitika hazvo hatizozivi, hatingatiba havaitiba sepane zvatoitika. Saka hatichazvirambiba kana paine fungidziro iripo. Tinogona kuti paya fungidziro ngekuti sepane zvabuda pachena tinenge tava kungofunga kuti gari wazobatwa hake uyu, asi pane zvakawanda zvazviri kudini zvatiri kuita kuti hatichaziva kuti pane zvatodini pane zvatoiti. Saka tatinongotodai wawedza kuchinjawo kuita vamwe maitiro sezviro zvaitika kudare panofanira kuita urongwa yekuti wachinjawo maitiro. Kana magadhi anga asiri kushandawo zvakanaka, kana matrona anochengetedza vana wanga wasiri kushandawo zvakanaka, yatovachenjedza yekuti wachinje maitiro. Kana muchitarisa pagedhi vanopinda nevanhu apa, gadhi anogona kuvepo zuva renhasi, kumadhomu kwevana kuripo, gadhi haagoneri kuti pamukana vekuti munhu afonere mwana wechikoro ari mukati achipiwa mari vachitosangana even kumabathing room. Security yakaisa kumira sei? Nokuti chimwe chinhu chinogona kuitika pakati peusiku vanhu takarara, zvongozikanwa nagadhi chedu kuti pane madhiri ari kuti takadai. Vana vakachengetedzeka zvakadini mukati umu zvekuzwa kuti kana vachinge varara vari kumadhomu kwavo, kana akada kuburuka pane vanotomubvunza kuti iwe vakuenda kupi, dzokera kwauri kuenda. Pakachengetedzeka zvakadini? Nokuti tingangochengetedza kugedhi, asi kugedhi ndokune munhu muparanzvongo ari kupiwa mari otopinza munhu mukati wotosangana kana paseri pagadhi ipapo. Hatisi kuti pagadhi rumu ipapo vanogona kusangana. Saka pakachengetedzeka zvakadini mukati umu? Security iripo yakakwana here kana kuti security inoda kuwedzera? Security iripo iri kuita here kana kuti pangatoda rubatsiro rwekuti kana ZRP inge ichiuya chibatsira? Inini semaonere angu manje ndofunga pakuda kuti kana kuti nhamba yemagadhi iwedze, mamatrona acho adini anga anowanda, pamwe pacho semusha mukuru kuti munhu azokwanise kuona makona ese aya
hazvizobudiba kuti ichenjedzo yatoitwa kuti patori mamwe matanho pane musenzero waitwa kare panofanira kuitwa machenjesi ekuti musenzero waitwa kare nezvaitika izvi wachione kuvandudza basa racho. Security yowedze vanochengetedza vana mamatron odini owedze kana wanga wasingatendereri ba kutarisa vana wochitotanga padi zvinezvi kutenderera wachidini wachichengetedza vana wachichengetedza nharaunda kuti inini mubereki ndinge ndiri kuti ndine mwana ari kubhonda ka ndinenge ndiri kutarisa kuti mwana wakadini akachengetedzwa. Saka pakazoitika chiitiko chakadaro izvi inini mubereki ndidini handifari ndizvo kana nanhasi hapana vanhu vari kufara ndizvo hatisi kufara pane zvakaita. Asi sechikoro chihombe chinozikanwa chikoro chebhonda zvasiya chikoro ichi chakamira papi kana muchinge makazvitarisa muri munharaunda mazikanirwo yachinoitwa uye vari kunze uko vanga vachida kuunza vana munguva inoteera zviri kuvasiya vakamira papi zuva renhasi kana varayiridzi vari kumbunyikidza vana ivo vabereki vachitaura kuti kana mwana achinge aiswa kumurayiridzi mwana anenge akachengeteka. Vanofanira kuti waonawo kuti mushandirwo wanga uri kuitwa nemamatrona wacho nemagadhi wazoziviswa kuti tavandudza mashandiro pane maitiro taita kare kuti wasununguka waramba wachidini hatidiba kuti vana vasadini vasauyeba kuchikoro tinofanira kuti dai vana vadamba vachidini asi isiso wacho vakuru vechikoro tinofanira kuchinja maitiro kuti security inge inodini inokura kuitira vanhu vafarire kudini kuunza vana hatifariri ba kuti vanoda kuunza vana vasaunze vana ngavaunze vana uyezve vanewo mukana yekuti vanombosangana nevakuru vechikoro vanomirira chikoro vayavo vanofanira kuva nemukana wekumbogara pasi nevakuru vechikoro kutiwo zvakaitika isusu hatina kudini hatina kufara nazvoba muri kutora matanho api pari zvinezvi kuti waunze vana vakadini vakasununguka. Ndodera kuti St Davis kana kuti Bhonda chikoro chakazara vanasikana handizive pavashandi varayiridzi varipo mazera avo kuti muri kuvaona sei kuti vange vachishandidzana nevanasikana nokuti tine mamwe mazera ekuti tinongoti munhu achingobva kuti apedza kuyunivhesiti obva auya obva atokandwa pachikoro apa zera muri kuriona sei pakuti ringe richishandidzana nevanasikana vari paSt Davis? Ipo papo vanhu vari kupedza chikoro achiri vechidiki saka kanga andowaniswawo basa unzi ndoshande paBhonda panenge pasina amwe maitiroba chinenge chakungodiwawo ngechekuti wanofanira kugara pasi nemadzidzisi wachipihwawo mitemo wachiyambirwawo zvinobatsirawo kuti kana kuti pamwedzi pega pega wanofanira kugara pasi nemadzidzisi kuti hatidiba unga tichosangana nechiitiko chakadaro izvi takafanana nekusashanda kwatinoita panapa tinoitawo mamitingi nevakuru vebasa wanofanira kuramba uchingotondedzera mitemo yebasa kuti hatitenderi chakati kuti vanhu zvirambe zviri mupfungwa nekuziva kuti ndikada kudai izvi ndinenge ndaita zvinhu zvisingadikani zvekukunze kwemutemo. Ndinotenda vadiwa vatariri muri kunzwa hurukuro yatanga tiinayo mukati menzvimbo yeBhonda. Ndinokumbira kuti sabhuku mataura mazwi akanaka zvinobatika mukapa kurudziro kuvatariri neruzhinji rweZimbabwe nechimiro chakaitika kuno chinodai chichisuvisa kana chinodai chichirwadza chekuti mwana akaenda kundombunyikidzwa nemurayiridzi naiye murayiridzi achitariswa kuti ange achichengetedza mwana. Saka imimi sasabhuku zuva renhasi mashoko api aya mungade kupa kuruzhinji rweZimbabwe pamusoro pechiitiko chakaitika munharaunda yenyu ekuti vange vachiziva kuti imimi sasabhuku makazvitambira sei, matanho api aya muri kutora sasabhuku, nyaya iyi muchaitora sei? Saka ndoda kuti musiyire mazwi kuvatariri zuva renhasi pamusoro pezvinhu zvakaitika munharaunda yenyu. Inini ndingangotiwo kubva nhasi kuenda mberi vadzidzisi ngavazivewo kuti kana ndaunzawo mwana wangu wechikoro mwana wangu unofanira kunge akachengetedzeka. Mudzidzisi anofanira kuzvibata, anofanira kukurira muhungu zvinogona kuwanikwa vana vanouya vakasiyana siyana maitiro avo nemafungiro avo, asi inini mudzidzisi mwana uyu ngandimutorowo semwana wangu ngandikurirewo miedzi inokwanisa kuitika kubva kumwana wechikoro ndinofanira kukurira miedzi ndipo pandiri hangu ipo papo kuti ngatidini ngatikurire miedzi ngekuti murume ndiwe une mhosva kazhinji ngekuti ukasazvibataba
ndo zvazosakisa kuti paitike chiitiko chakaita seicho chichi. Asi kuona wanga uruzvibata hawo hazviro kuti wanga wasangasangani nemedza yacho ba. Asi uyu akatadzawo zvibata. Wari ukurira medza wari udini? Wari ukurira kana paina hapo wari kuita tisingazviziba. Asi pari zvinezvi handifungi kuti zvichaitika. Kana paina wanga waine upfungwa yacho yekuti wachasvika pane zvaitika izvi. Handifungi kuti zvichaitika. Asi kuti ngavarambe wakuru wechikoro ngavarambe wachigara pasi nemadzidzisi wachiyambira. Ndifunga ndizvo zvingatobatsira ukaramba wachitotondedzwa wachiyambira. Ndifunga ndizvo zvingatotibatsira. Ndinodara tichienda kundopeta chirongwa chedu ndambunzwa muchiti mune zvamanga muchironga kuita nenharaunda. Manga makaronga zvekuenda kundozviita zvenguva yakadii uye inzira dzipi dzamanga muchida kushandisa kuti munge muchikwanisa kumbodzoreredzana nevarairidzi? Tine mamitingi atinoita isusu emahedzi. Kusanganisirawo kana paino madhipatimenti akasiyana-siyana, kune maorphanage, kune primary, secondary, village, nengati masabhuku akatenderedza bhonda ineyi. Tine nguva yatinosangana. Tichimbo umwe naumwe achitaurawo zvekuita zvakafanira kuti zvozvizvi tikasangana. Hedhi anenge akamirirawo chikoro achataura matambudziko anosangana nawo. Inini ndichataura matambudziko anosangana nawo kuvillage. Tobatanidza pamwepo toti hodai dambudziko iri todigadzirisa sei. Ndiri kuimba kuti pamberi apo tichakumbira kuti paitwe musangano wemahedzi chimbi. Kuti zvakaitika isusu hatina kufanira ndizvoba. Tiri kukumbirawo mahedzi kuti timbodini, timbosangane, timbokurukure nezvazvo. Toona kuti zvingatibatsira ndezvipi. Isekiti tishoma here? Kana mamatroni mashoma here? Vanochengetedza vana nhamba yavo ishoma here? Poonekwa kuti pangaitwa sei. Hatizi parizo matanho ape waitawo pane kubudikidza nezvaitika. Asi tiripo nekuti tidini timbosanganawo nawo tombokurukura nezvazvo. Tinotenda vadiwa vatariri mazwa hurukuro yatanga tinayo nasabhuku enzvimbo ino. Tinodaira mazvinzwira ava vachitaura zvinhu zvakaitika. Tasvika munzvimbo yebhonda zuva renhasi kuti tinzwe kuti nhau iri kutenderera pamasocial media ndeyechokwadi here. Saka muri kuona nhasi tauya tikati titaure nevaridzi venzvimbo kana kuti vanhu vanotungamirira dunhu. Tichange tichikupai nyaya iyi muchikamu chinoteera tichikuzivisai kuti ichange ichifamba sei. Ichokwadi ticha vakabata mwana, ati ticha vakabva vatiza panzvimbo. Sevanzwire maita sabhuku vachitaura. Dai yanga asina zvaaita, angadai yakamira achitsanangura nhau yake. Saka rambai muinesu tichange tichikupai zvinenge zvichiteera senhepfenyuro yenyu izwi remakoni Nimbe Radio. Tatenda. Asi kumashure kuti nenhau yatakambonzwa hatizivi kuti yakambosvikawo here munzeve menyu yekuti kune wana vechikoro vakusangana nematambudziko ekuti vari kuenda kundobatwa nematicha. Ichokwadi. Zviri kufamba sei munharaunda? Ichokwadi inyaya yekuti kanyika taakunyanya kukonzesa kuti zvese zviite huri inyaya yemari. Gadhi akapiwa mari. Zvese zvinobva. Gadhi paari kupiwa mari, ari kupiwa mari achinzi achase kuita sei chaizvo chaizvo. Asi ataure zviri kuitika pano zvinhu zvauri kuita. Asi sevagari kana kuti vabereki makambogarawo here pasi muchitarisa nyaya iyi kuona kuti yogarwa nayo pasi sei kuti vana vasasangane nematambudziko ekubatwa zvibharo nevarairidzi? Vakambogara pasi vakaita meeting vatangisi zvakaronga musangano. Asi chiri kuita kuitika pana Gadhi apa pagedhi apa ari kupiwa mari achinzi usataronda kuda nemwana here? Chii chinoita kuitika pagedhi ipapo? Pagedhi ndichiona kwangu inini mari ndiyo nditomunyaradza kuti arege kuita simba rekunotaurira. Saka akapiwa mari kana kuti akazotora musikana wehwane unondoonai ndobva yapera kadai. Asi kana makazvitarisa zviri kusiya vana venzvimbo ino vari papi kana kuti zviri kusiya vana vechikoro vakamira papi kana mamaticha akubata vana? Zvinova kuti zvatoita huri muzvinhu zvakutoramba chikwena. Asi dai paita vabatsiri vanouya kunobatsira. Rubatsiro rupi rwamungatarisire kuti vana vedu vange vachirarama vakachengetedzeka? Kuona kwangu kuti vanofanira kuchinja waishanda kwese vanowa. Zvichitaura kuti kudivi revarairidzi here kana kuti kudivi reMagadhi? Kudivi reMagadhi nekuti ndiwo vanochengeta usiku. Ndiwo vane basa. Kana muchitarisa vana ava pamabudiro avari kuita, tinodara kuti mwana umwe chete ndiye akabuda zita rake pakati pevamwe.
hapana here zviri kuitika munharaunda zvekuti vana vanogona kubuda pagedhi ipapo usiku sezvo mati magadhi ndiwo ane chimuti. Hapana here vana vari kubuda usiku wachidzotserwa, asi iri nyaya yekuti inenge yakangochengetedzwa pazongobudawo hapo hwani, asi kuti unawana baba wamakomiti asi vakabatwa munhu mumwe chete, asi munharaunda munana baba vatoriwo nevasikana vavainawo imomo, zvinoreva kuti kunze uku kuto nevakomana vanotozva kuti mukati umo ndine musikana anaye arimo imomo. Saka mashoko api ekurudziro ayo mungape kune vamwe vakatitarira, vana baba kana vanakomana vari kundokanganisa fundo dzevana, wane magadhi ari kuenda kundoburitsa vana vachivati endai vachipiwa mari kuti vana vaende kundoita mabasa asiriyo? dai vagoneka, dai vagoneka hazvo paita vanhu paita mabinoculars anenge achiona zvese, paita mabinoculars nemunhu unenge achiona binocular anenge asvika pakamera yoshoti achiona zvese zvichiitika zvese inorekodha mushini zvese zvinenge zvichiitika panzvimbo tofunga kuti panochengetedzwa paita mabinoculars zvoona kuti toisa makamera panzvimbo inoona kuti vana vari kufamba sei, vana vakagara sei. Ndinodara baba waJuju mataura nhau yakanaka. Tingadzoke kumashure zvishomanana, ndingakumbire kuti mumbotsenura kamwe kambo kamungatsenure kuvatariri nemamboimba kamwe. Ndinodara kuti vazhinji vakateerera pane dzino nguva wanzwa kudzamirwa chaizvo, mungambovapa here kamwe kambiyo kuti vange vachikunzwai? Mwana Junior nochemera mukaka anongochemerawo mukaka, Junior nochemera mukaka anongochemera mukaka, Junior nochemera mukaka anongochemera mama ipe mwana kazokudya kuchakwanisewo kurarama, mama ipai mwana zokudya kuchakwanisewo kurarama. Mwana chipo chinobva kudenga kuna Mwari, mwana chipo chinobva kudenga kuna Mwari, mwana chipo chinobva kudenga kuna Mwari. Kakauya sei kasonga ka baba waJuju aka? Ini nachi chakaisa kuitika apa ndakaona mwana aichema, ndakambozama kumupa poiti risina kunyikwa aibva asi amba achingochema. Saka ndakabva ndafoma rwiyo rwekuti mwana chipo, mwana anofanira kupiwa chikafu kuti akwanise kurarama, nokuti mwana akasadya chikafu utano hwake hunenge hwakadzika. Saka akati mwana chipo zvinobva kudenga kuna Mwari. Asi mhuri yenyu pari zvinezvi yakura zvekusvika papi kubva pafirst born? First born ine 8 months. Zvichireva kuti muchine mwana umwe chete. Ende api mashoko aya mungade kusiya vatariri zuva renhasi vakakutarirai kuti munge vange muchivasiyira mashoko nezvamunoshuwira pamararamiro nemagariro? Mashoko andinoda ngekuti isusu ini ndikasumukira nharaunda yese yasimuka, pakaita 1 or 2 tikasumukira. Ini ndakambopinda muchikoro chinoita zvemusic, vakati hazvituti ukwanise kumboita zvinezvi, tanga vaenda kunorekodhesa, varekodhesa vopiwa tsamba inonzi national yekuti kana mapurisa akati akatedzera kuti temukaipaita zvinoitika pane chinokumirira kuti vakatendera. Saka handishanda zoti anowanikwa kupi, anotengwa here kana kuti anotozvokupiwa. Tinotenda basi. Aiwa, tinotenda. Vadiwa vatariri tinokudaira kuti manga makatitarira tinada baba waJuju zuva renhasi. Mamunzwa muimbi ari kusimukira anga achikurukura nhau dzakanga tichikurukura tiri muno munzvimbo yeBhonda. Manzwa chimiro chaanga achitaura chingadai chakaitika panzvimbo yeBhonda. Mukanzwa mazwi ayataura achitaura iye achiti magadhi ane zvaari kuita zvekutopiwa mari vana vechikoro vachiburitswa. Saka tinokumbira kuti tiise njere dzedu pamwe chete, titarise zvinhu zviri kuitika munzvimbo kana kuti munharaunda, kuti dambudziko iri ringapera sei. Kana kuti iwe uchinge vanzi uri security wopiwa $5 yekuti mwana abude akanganiswe utano hwake. Tinotenda baba waJuju, ticharamba tichikuteerai, ticharamba tiinemi. Tinotenda nemiwo vadiwa vatariri muri kunzwa nhau dziri kuitika mukati menzvimbo yeBhonda. Tatenda, rambai muchiteera venyu mutori venhau James Mushati. Tatenda.